Chandungudza mino dzemusangano ndiyo kuti takatarisa pabangafa vatsvangirai pai. Musangano wedu wakatanga kudamburwa nevanhu vakasiyana siyana. Wakapera kudamburwa nevanhu vanga vachitora mukuru wepati. Munhu anenge aenda pamusoro unoona kuti ndoti iconic leader vatsvangirai. Nekuti ndovanga vari pamusoro vaiva netolerance vachitarisa vanhu vachitaura navo. Saka iko zvino zvapera zvetolerance vangava vanhu vakuuraya musangano. Iko zvinonga tarisa MDC chacho muchitokotoko chinotirwadza kuti chiite chitoko nemakore aya vanga vakaita MDC. Toda kuti vanhu vagadzire musangano wavo vabatane vaite chinhu vapasi pabranch kusvika pamusoro vachuze leader chivanoda. Ikwete kuti vamudzuri asi kuti vamudzuri vanenge vachibatsirana navo kuti vachuze munhu wavanoda kuti tiite MDC yatajaira yakaisiwa nekaisa ndoo yanga iri kuteleti. Iko zvino mabokosi hapana chato chatotiprotea bcause hapana chiumbano chinotaridza kuti vanhu vakazokura nyika vakabatsira vanhu patsara bcause mukosi mukatsaiurirana yedu pakuungana nokutarisa zvio zvevanhu nokutarisa vanhu vanotambura hapana kwavanenge vakadaa ne makananga pfukwa dzenyumeka. Nevapakakanganisika kongresi yapera yatiri kuiramba kuti vamonzi havangagoni kuramba vari pamusoro asi kana vaida kuramba vari pamusoro ngatimugadzirai titange pasi kumabranch toita structure congress ward congress toita district congress toita provincial congress iyoyo makongress iwavo aungana zvataingoita kare osarudza munhu unoenda pamusoro. Iye munhu iyeye chero akaita benzi ndiwo tikuti wasarudzwa nechi nevanhu vari pasi kwete zvavakaita zvokunotora vanhu vavakaapoinda vavati inini chiuya mundiapoindewo ndokubatodaita kongresi. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.